Nasuno ndakutonyara inini pachezvangu ndakazvimirira kufamba ndoti I'm a prophet of God. Vanoti munomo chete Rena Fred kose makanyarara. Ndandichiziva kuti hakuna munhu anosimuka kataura nyaya idzodzo. Inini ndikasadzisimukira hakuna vamwe vese vanenge vachikombera maoko ari kumateresi. Kunyange newe vacho madhara akare havachataura, havachatsiure vakomana ava, havachavape gwara. Vangoti siyai zvikurirane. Of course shoko raMwari roti siyai zvikurirane. But pane pamwe panoda kuti tsiurane. Of course vakomana vamwe vari kuzadzisa magwaro kuti vanyatsoona kufumuka. Because nguva tiri kusvika inoi tichisvika December neumwe December atiri kubata. It's a time yekufumuka nekufumurwa nekuratidzwa kwezvinhu zvekuti zviri kubatwa nezviri kuitika mumastreets. But izvozvo ngazvirege kubvisa vanhu pana Mwari, because chiri kuatakwa nhasi is the faith of the believers, not of the man who is doing it. Comedian ari kumira sapassion java achiita comedy kwari azvimutyise izvozvo. Ndimbobate shoma vanhu vangade kuziva kuti why imi mati muda kutsiura Fred nezvaakaita ku Glenview. Vanhu vangazive sei kuti zvakaita hazvina umwari mukati? Haana kutanga kuita nhasi akabvira kare Fred achingosiyiwa, but kuenderera kuzviri kuita kuri kuuraya zita necredibility yekuti kuchine vanhu vaMwari here vanoremekedzwa. Chaanofanira kuita ngaatendeuke agamuchire Jesu aregererwe naMwari opfuurira mberi achiita basa raMwari. Asa kuramba achiita zvari kuita achazvikuvadzisa agokuvadzisa vanhu vaari kushandisa. Dambudziko randinaro this poor lady ari kupfuurira mberi achitoti ndanga ndisingazivi, but mukadzi uyu pari kunzi munei ari kuti handizive, but nezuro aiti ndakaisa mvura akuti haachazive sei, kureva kuti mukadzi angatori nervous ari kutoziva kuti chikuru kuchataita ari kutotya kuti denga ndinoruwana here, but haana chaangaita makore enzara, ane nzara mukadzi uyu. Kana mukamutarisa munoona kuti nzara ndo yaakasimukira pachechi paFred ndoda nzara akati we kuno ndikuitire iyi nyaya iyi raigona kuita riri drama. Ini pandakaiona ndakati drama rakuitwa naFred, and dairanga riri drama aitora award gore rino risati rapera yekugona madrama ake, because nyaya yemafuta yekuti anowanzwa mabhodhoro mubhaibheri irimo yeimwe shirikadzi yakauya kumuprofita zvikaitwa jekerere akazadzwa akatanga kutengesa mafuta. Saka chandisingazive ndechekuti drama iri zviro kwazvo maybe akuzadzisa magwaro ari mubhaibheri. Hakuna kunzi tinongoramba tichiita zvakaitwa. Jesu akati muchaita izvi kana kudarika. We want to go beyond what have been done. Nekuti bhaibheri rimwe chete ukaverenga John chapter 20 verse 13 inoti kune zvimwe zvakaitwa naKristu pamberi pevadzidzi zvimwe hazvina kutoverengwa mubhaibheri. Saka yese ari kuda ngodzogorodza zvakaitwa kureva kuti ingori photocopying machine. Isusu we need to people vane revelation yekupenengura magwaro woratidza kana iri munana ichitwa iitwe nemunhu inoitwa naMwari wotoshamisika newewo kuti zvakadai zviriko. Ukatarisa video reo unotoona kuti pana anotanga kuchema bucket isati ravhurwa, wotoona kuti their drama went wrong. Pandovirira mhere asati vaziva munei mhere yakutochema chachemedza chii papo. Saka ndiri kuti if the media continues and portray Freddy naJava kuti vanhu vaMwari vanenge vachinyebera nyika, ngavabude pachena vaudze vanhu ava kuti vagare pasi vabvise matitles ekuti vaprofita vaMwari, unless kana vari vaprofita vaBhaari tongoziva kuti nevamwe vatinavo, but ngavasiyane nebhaibheri rekuti munhu anosvika pakunamata Mwari, osvika pakurumbidza ngochani, osvika pakumoneredza mabhurumu musoro, zvinhu zvakadaro in front of people where we say it's a holy place. Chinonzi pulpit. We are pulling people from the pit. Tikuda kubvisa vanhu mumatambudziko nekuti vanhu vari muzviri. But kana tichiti we are pulling people from the pit, why we are taking people to the pit of hell? Hatina vhangeri ratiri kuparidza. Zviri nani kunzi akuchanamatwa tisizive kuti takangomirira kudzoka kwaKristu. Nguva ino itomboti it's a silent season. Mwari akambonyarara haasi kutaura. Kuye Mwari wacho anongotaura ichatterbox. Mwari munoziva rega ndikudze chimwe chinhu. Chinonzi anointing chinorwadza. That is why makaona kuti Elijah anonzi ndinoda double portion kubva pamuri. Haabvume kuti ndinokupa, anoti ukandiona ndave kuenda ndinokupa. Paari kuti ukandiona, it's a level of maturity. That's why that maturity needs to be applied if you are a leader. Saka ichisi chinhu chekuti unongouya wototi anointing yatouya pana. Anointing kungoziva kuti mweya mutsvene agara pamuri, akatoya akagara panapa ndikaita 2 hours my body inenge isisiri zvandiri izvozvo.
tingazive sei kuti this is a fake prophet and this is a true prophet? Kumvunza mabvunza asi mune mchitonyatsoziva kuti apa igame raitwa. Iye ukaona watongoita game ndokuti wefeki kwacho iko. Saka vanhu vanotoziva. Ivo usafunga kuti vanhu kwa Fred vazive nevari kuteera Java. Vanenge vachitoziva kuti takumboita drama panapa. Vanenge vakatorongana kuti kudai izvo vari kuita izvo. Saka vanhu ivavo, they are there into business. They are using the name of God. That's why ndataura nyaya self-centered. Kuti people they are doing it. But kuna munhu asinganzwe language yavaishandisa neasikakwanise akadzungairawo akangofanana nevamwe vakadzungaira musocial media anokwanisa kutokwira ndege kutobva kwakati achifunga kuti ari kuya kuzobatsirwa naFred otosiya mari ndozvavakavinga zvekuti vatore mari nenzira idzodzo dzekuti vaportray zvinhu kuti tisu ukada kuzvitarisa uchaona kuti gore rapera nguva imwe chete ane umwe munana wakaita foot waisemesa wekuti mukadzi anoenda papulpit yemuchechi oita tsvina vanhu vakaomberera maoko zvinhu zvakadaro hapana akamutsiura izvo zigore rakupera December akuya akuita futi zvimwe futi masaramusi iyaya saka uchaona kuti zvakaitika zvegore rakapera zvakaiswa pasi pebridge hapana ari kutaura nezvazvo vane zvinyowani vabura ipapo vakamusekerera 2 minutes ari kubura futi saka tiri kuti tisati atiburira zvimwe ngaarizaine mazwi andakutaura ndikuadzokorodza ndisingambotye ndati nini ngaataure chokwadi kuti nditsika mutanda aka-upgrade software yake akuzviti prophet unongori n'anga zvakuona kuti software yangu yakumashure but ndiroda kuti ndiende kumberi nevanhu then what should I do? I come and suit people. Tasvibisirwa zita rekuti prophet inini ndiri kuda kuti kana zviri zvechokwadi zvaakaita achikwanisa kuzvidzokorodza ngaazvidzokorodza. I will be there in attendance but inini ndini shumba yavo vakomana ava ndinovaremera havataure pandinotaura inini vanotonyarara vachitoziva kuti ndinoudza chokwadi havataure kana uchifunga kuti anotaura izvo zvivhidhiyo iyo ngaisvike kwaari kana muchimuna ayesvika anzwe kuti inini handinyarare uye haataure kana ndichitaura mati mimi ngaadzokorodze minana yake tingati here minana inodzokorodzwa aiwa ngaaite umwe kana asingakwanise kudzokorodza but kana ukabva kuna Mwari God will prove. Enda mushoko raMwari kune muprofita ariko anonzi Gideon anoti Mwari kuti ndizive kuti ndimi prove me and he has to ask God. God is so patient kune munhu asi anoda kudzidza because zvinonzi kutya Jehovah ndokuvamba kwezivo. Saka ukaona munhu asingatye Mwari achinishandisa zita raMwari achiita zvaakaita zvezvi munhu iyeye hadzina kukwana musoro umu because pari kuvamba kwezivo kureva kuti munhu iyeye akapusa haana zivo. How much more vakamukomberedza worse. It's a disaster looming in the society munyika yakaita seinoyi. It's a disaster because what I'm saying tiri kuti tine community yekuti tiri kudaidza kuti tiri we are a Christian community. Handina kumbona maMuslims vachiita such kind of this zvinosemesa zvakadai. Tiri kushoresa zita raMwari, toshoresa machurches, toshoresa chifundisi. Hachichisisina value chifundisi. Vakatoda chifundisi vakachita kudhara ndopekuti even waiti ukatoda mufundisi akapfeka sutu asvika kuBhayibheri waitobvunza kuti mufundisi akasvika muprofita aibvunza kwakanaka here kwete anatsano ava zvese izvi aiyoka. Saka ini ndiri kuti nyika ngaizive kwatiri kuenda hakusi kure because masymptoms emazuva ekupedzisira ndokwatiri. We are in those last days. Sekubwira kweziso rapture it will come. Things will happen but these things panofana kuve nevanhu vanokwanisa kuva vachimirira zvokwadi yaMwari vachichallenge kuti zvaitwa izvi ndezvaMwari here uye Mwari upi kuti vanhu vasarasiswe because nzira yekuenda kudenga idiki. It's a narrow road yekuenda kugehena yakapamhama. Saka we are going to have people majokers. That's why munokuona kuti ukatarisa kanga rikare vanhu vangu vari serious nezvo zvekwamwari. I remember makomo taikwira tichienda tichitsvaga chiso chaMwari tichinamata zvinhu zvichiitika but mazuva ano vanhu vakunamata maWhatsApp groups kungonamata paprayer kanongoitwa kaaudio katoitwa munhu ototi amen vanhu votorara hapasina vanhu vachiri kusangana sezvoita uchikaona kuti vanhu ngavasangana. Wese wemazuva ano vakuona live streaming anenge atori mumba make zvake haachatoendi kuchechi kwacho. Ndozvinokuratidzai kuti vanhu vari in comfort zone. But voice iri randiri kutaura ndinoziva kuti vamwe vachatsvaga kuti vandinyararidze. Handisi kuzonyararidzika because I will speak to the end nekuti zvokwadi ndinoiziva kana yakuuya ichatsvaga vene vayo. Asi ndiri kuti wambopiwa chenjedzo yakadai vachenjere kuzvikuvadzisa
panani chida kuti nditaure pamwe muchibvunza calling ine zvinhu zvainoita. Calling ukaitedzera unobudirira, ukatadza calling inokuremadza kana kukuuraya. Calling ndo chinhu chinorwadza kuve nacho because unorarama life yausingade kurarama. Saka hauzogone kuti ubudirire vanhu pachena kuti wakomana ndakundikana. Haupfurire mberi uchiita magimmicks uchitsvaga mukurumbira nekuti wachinja mvura zvigobatsirei. Izvo zvizve pamwe ndeye kuzimgod oil pamwe watori nezibucket rawo rakashota ikoko rakabiwa ikoko rakavhiringidzwa ndo pamwe rakashandiswa rakadirwa endai munoritora hapaite maminutes ukatarisa hapaite maminutes vanenge watodzoka rapo kuti rakatosetwa samwe manheru iyayo pari kunzi takachera mvura kumugodhi. Ndatopedza handina mamashoko akawanda naye but mutsiure futi pashoni ini ndikutsiura futi nhasi. Ndipo patinoda kutoti titaure nekuti vatariri vedu vangati ivo pastor wai vari kungoramba vachingoti passion nekuti tikatasa mapepa akawanda tiri kuona kuti mune mastories akawanda akanyorwa achitaura iwo muzita renyu achiti mimi yekutanga yacho yakanga yakatonzi ine headline yekuti pastor BT Chikomo orders passion Java and baba Harare to come to order. Imwe yacho yanga yakanzi prophet mimi muri kuti mimi passion Java is a spiritual terrorist. Zvizvi kunyatsoitika vanhu vakazoti here mimi maybe mungadai muine mabeef kudai na prophet passion Java. Handina daka naye uye handina basa naye kana kumuona kana kuita sei. Anongomhanyirwa nevakomana amazuva ano haachatomhanyirwe vakutomblutika mumastreets. Hapana because chavaingomuteerera imari yaanenge achivapa but izvozvozvo mari zvinhu zvepanyika zvinopera zvinoparara. Unokwanisa kuita mari yakawanda kana usina Jesu. Bible rinoti uri murombo wekupedzisira. Saka Jesu aiti ndakauya kune avo varombo kuti ndivaparidzire evhangeri. Vainzi varombo havasi vanhu vasina mari kana kuti vainzi varombo havasi munhu ari kushaya chekudya mumba kwake. Munhu anonzi murombo munhu asina vhangeri yechokwadi. Saka hakuna vhangeri yechokwadi inoparidzwa nemunhu anorumbidza ungochani sapassion Java chekutanga. Chechipiri uchaona kuti nzira dzake dzakatochinja dzakatorasika kudhara. Hakusi kudhara nezuro chaiye ari kunyora padande mutande ari kutaura kuti kudenga kwanga kuchiitwa kuri kuitwa pono nani zvinotaurwa nemunhu waMwari izvozvo. Tikutaura nyaya yedignity. Handisi kumudiscredita kuti pamwe haana kuda neMwari angona akadainwa but akarasika. Saka kurasika kwake ikoko ndokwandotaura kuti ngaaite order ngaadzokere kana akadanwa kana asina ngaabudirano pachena. Asi akaramba ane kaunhu ikako warning iri kungoti chete his days is numbered in the book of life because Mwari haarambe achisekwa achimokwa nekuti zita raMwari haritambwe naro. Zita raMwari rinokosha. Tamba nezvimwe passion Java chitupa achiwachwe tiri kuti tendeuka udzokere pachokwadi chevhangeri raMwari.